Saka imi mati chemo chenyu kune vatungamiri ndechekuti kudii? Chemo chedu isusu tingangoti last year paipa kanetsa typhoid necholera. Vanhu vakangonyepedzera kuti akanenge kungomhanya vanhu vakatanga kungoti vari kuronga vane zvavaironga chichichi, but mukoda isusu torarama nekutengesa, totengesera mutaundi, tikuita challenge. Mari yechikafu toiwana, hatina problem ipapo, but panhu pari kunetsa inhau yezvimbuzi, tingati matoilet floods mawacho atiri kushandisa zvacho zviri kubhadhariswa. exactly inine wamwangwa okay toswera isusu handiti todya sadza recoin tadya sadza recoin handiti hatina matoilet ndopatozopedzera takuitira weti muzvigubhu kana kuti tobva taenda kuHarare Gardens ndokwatiri kushandisa setoilet, but kure kuHarare Gardens hakuna hako problem. Nawo mberipo ndithe takapreswa tapreswa kudaro kuti uzosvike kuHarare Gardens. Mahara, like every building unofana kunge rine matoilet aro, ndochete chichemo chedu.